vakomana vachizojamuka manje taona kuti vanhu isi vanoziva kuti SADC yakaneglecta this home report ikakandawo pasi pekapeti. Tikuona vakomana vari kuti kana SADC ikaramba yakadai so tichiona kuti aiwa tikapinda mumastreets zvinodhakwa pana chinomboendeka pana zvinhu zviri viable zvinoitika hanzi we are going to create a platform toga inoita kuti isusu tireze maconcerns edu anosvika ikoko tinyazowadza zvinhu zviri paground. Sanapinda mashoko abuda chinyogwa panapa ndokuti bva subscribe like utina on the bell icon. Prince Tuvekosivanda anouya pahendo pake onyora achiti unless the SADC creates a platform where the head of states will engage Zimbabweans on the SIOM report and other issues, we will create a platform to meet with them in the streets of Harare. No intimidation will stop us. Let's shut down Harare in August. Ashperi mushe murezi vapo mashoko amuri kumaona ari kuda mhendo yakanzi Prince Tuvekosivanda ndiye ari kunyora mashoko awo achiti aiwa tikuda kupinda mumastreets muna August umu noda kuti aiwa tikuona kuti zvese maefforts ari kuita haasi kushanda haasi kubuda bhobho saka isusu ngatichipindai tonoshata down mumastreets but tiri kuona kuti mashoko ari kuyachitaura panapa ari kuopoza nemutungamiri wenyika vemazodanzo munangagwa vari kuti aiwa inini nyika yangu it is a peaceful nation haikuna kuita zvemafanisi hapana vanhu vanopinda mumastreets vachiita zvinabasa vachida kuti zvioredzera paSADC summit pauchampionship vanenge vachiwana anoti aiwa malawing forces vachange varipo vanhu vanenge vachida kuchengetedza peace munyika yeZimbabwe. Mbotidza mafungiro enyu munoti kudii pamusoro pemashoko ari kutaurwa navakomana ava. Tiona mashoko ari kutaurwa nethe government vachiti hatisi kuda mafanisi. Pina comment section medu mbotidza mafungiro enyu musangano subscribe like chinotina on the bell.